apinda zvakazofamba sei? Apinda ndakazotora weapon ibanga ndikamubaya. Mamborwisana here kana makangotora mukati zviperere pa yange self defense kuti ndikwanise ku escape ndikwanise kubuda notanga kandivharira pamusuwo. Saka hapana kumwe kwandaikwanisa kubuda napo. Banga rikabaya here kana makaribaya pamabva? Kabvisa. Makambaya pai munhu? Pa chest. Kana mutiriona tambire komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukana komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe mukana. Kukuchingamidzai kwatiri kuita pano paZim News Beat TV Zita ndinonzi Elizabeth Nyagucha kukutendai netsigo rese muri kutipa tikuona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare. Muzora nhasi tabuda takananga kupi? Tabuda takananga kuprovince yeMidlands kuHwaHwa Medium Prison kwatati aiwa regai tinokuitirai chirongwa chamunofarira turning point from prison to progress kuti ndezvipi zviri kuitwa nehama neshamwari dziri kurarama dziri mukati meusungwa. Saka nhasi tinotati aiwa regai timbonotaura nehama idzi tinzwe nyaya dzinenge dzakaita kuti vapinde mukati meusungwa uye zvavari kudzidza vari mukati meusungwa imomo ndezvipi zvichazonovabatsira mushure mekunge vapedza makore avo avanenge vakatongerwa. Nhasi uno ndina mukoma Shepherd vati aiwa hanzvadzi regai ndimbokuudza zvakaita kuti ndipinde mukati meusungwa. Baba makadi? Tiri simba makadiyo zvenyu. Aiwa ndiri nani parisei pano paHwaHwa? Aiwa pano paHwaHwa tinofara. Yes. Zvona uri mukufara shuwa. Kana kutsvinda makatsvinda. Tiripo zvedu. Aiwa tinotenda baba. Kumushande kupi? Kumushayi kuGokwe South kwa Chief Njelele. Njelele uko dzinoparwa kwa Chief Njelele? Dzinoparwa. Amunomvira manotongwa here maparo enyu monzi bhadhara mombe mbiri? Tinobvira tatongwa sezvo asi kunze kweidzo dzakatipinza muno mukati. Zvinoitika mukati munopindwa nemunhu wese umu? Hongwe tizvozvo. Makore mani mangani mukoma? Makore nde 43. Yes. Aiwa tinotenda. Mama nemhuri here kumusha? Ndine mhuri nevana vana. Yes. Musikana vakomana? Musikana 2 nevakomana 2. Yes. Mabhalanzisa makasiya mabhalanzisa? Yes, ndizvozvo. Aiwa tinotenda mukoma. Tasangana pano paHwaHwa Medium Prison. Zvakafamba sei kuti muzosvika kupedzisira mava panzvimbo ino? Ndikati takanga tiri kwataishandira asi kwataishandira ndaive ndine girlfriend yandaivirana nayo asi anga ari clerk pachikoro saka ndiye wandaifambidzana naye asi zvakazoitika ndezvokuti inini takazonge takuklashana aimbove ex boyfriend yake ndipo paakazouya ex boyfriend tikazorwisana tikamubaya nebanga tiri mukati memba. Imba yaingori 1 room hapana kwandaikwanisa kubuda napo saka yaive self defense yekuzvidzivirira kuti asandiponde. Semunhu angavingwa akauraya dhoo akandipindira mukati saka hapana kumwe kwandaikwanisa kuti nditizire. Papasina option. Handei mukoma panyaya iyoyi ndoda kunyatsokunzwisisa. Ndizwa muchiti makazosvika pakubayana navaboyfriend vegirlfriend yenyu imini ex boyfriend. Okay, handei panyaya iyoyo makasangana sei negirlfriend? Negirlfriend ndokunhu kwandaishandira yandaishanda kumamines saka area iyi ndo yandaishandira saka takangozosanganawo sepokubasa kwandaishandira. Mashanda kumamaini kupi? KuGokweko? Itina. Kugokweko? Iri kuKadomo. Yes. Saka ex boyfriend ndoko aishanda futi? Vaishandira futi mumamines. Yes.
makazozivana sei na ex boyfriend? tange tisikatozivani asi kuti semunhuwo aigara aimbowirirana ne-ex wife yake takangozoclashana pakuti iye anga akuda ex wife asi ex wife inga isadi saka iye anga kuita zveforce zvokutouya neforce. Musikana wenyu uyu meso aishanda futi pamaina? Aishanda anga ari clerk pachikoro. Pedyo nekumaini ikoko? Maini ikoko. Handei muri kufambidzana vakazopinda sei vakazoya seiko baba munini venyama? Vakangozoti umwe musi kuma2 dzeusiku ndobva vatouya ndokutosvika ndokuuraya dhoo ndobva vandipindira mukati. Mamiri mukati nemusikana wenyu? Ndokuitika kwakaita mhosva yangu. Achivhura dhoo achiuraya dhoo abva akusvikirai muri mukati akati kudii? Akatobhega dhoo akati ndoda munhu ari mukati umu memba imomo. Saka uyu akazomba aiwa iwo takasiyana, uyu ndiye avachi murume wangu, iwo takasiyana kare asi haana kuzviteerera. Akatongoramba iti munhu ari mukati imomo ndo wandiri kuda. Ndokubhega dhoo ndokundipindira mukati. Ndokuitika kwakaita mhosva yangu. Ipapo mamusana mani mudzimai? Ndaiti mudzimai asi kuti kwaingori kubasa kwandaishandira. Ngatingobvume kuti maita musikanzwa. Ndizvozvo. Pese mai muri pamusikanzwa mabatana manje. Ndo maitikiro akaita nyaya yacho. Saka vadzimai kumba vangoti baba vari kumaini. Vaiti baba vari kumaini. Timoona. Yo baba watovaka imwe imba uko. Zvakatomira wrong. Tinoda kunzwisisa mukoma. Ndazomutsanangura imi muchiti paakasvika akasvika kangopenga dhoo. Mumba umu makapinda umu mamurumba megirlfriend yenyu mese here kana kuti mamuri mumba mamaigara imi muri kumaini? Ai papa itori pachikoro. Pachikoro ndiclerk pachikoro. Ndo pabasa pake panoshandira. Saka iri ndo imba yake anogara. Yatakasangana. Saka musikana anga asina mbobvirera akudzai pozoti kana vanhu vakutanga akanga ataura zvake saiti vakasiyana. Uyu anga neumwe mudzimai. Zvotonga wasiyana kwegore. Vakaseparatana Vati pakazoitika izvi vanga vasina mbobvira vakudza here kuti masikati ndambosangana na ndakazowa kuti uyu anga atombofona ari masikati. Asi ndakazowa shure kweevhendi iyi ndopa takazowa kuti ainzi akambofonera achiti ndichauya ikoko. Asi uyu girlfriend haana kundiudza. akapindura chiti chima tipakati ndichauya ikoko. Kwai ndakamupindura kuti ndava nemurume wangu handidi kuti zvokunetsiwa. Ndo zvakapindura. Asvika munhu angoti pfacha mumba menyu apa apwanya dhoo havana mbofunga kuti imbavha here panguva yacho? Ai akatotanga kutaura ari pashe. Akati ndiri kuda munhu ari mukati imomo. Ndokuuya kwakaita. Manje uchinzwa isusu tese tiri mumba munomu tonzwa munhu ari panze ari kuti ndoda munhu ari mumba imomo apa hatisi kuziva kuti munhu ari kudiwa ndeupi. Imimi manje makaita sei panguva iyo? Iye akatotaura kuti ndiri kuda murume wako ari imomo ndowandiri kuda ndowandiri kuda nhasi. Munofunga here kuti zvida vanhu vekubasa kumakorokoza? Ndakatobata kutoziva kuti inoti chero iye achitaura akatotaura kuti ndini nhingi ndatouya ndiri kuda munhu ari mumba imomo. Apinda zvakazofamba sei? Apinda ndakazotora weapon ibanga ndikamubaya. Mamborwisana here kana makangotora mukati zviperere pa yange self defense kuti ndikwanise kuescape ndikwanise kubuda notanga kandivharira pamusuwo. Saka hapana kumwe kwandaikwanisa kubuda nako. Saka yanga yava self defense mai kuti ndigone kuescape. Mu1 room mabayana madam haufa ava vaitotyawo vanga vakatora kukona yemba vakatohwandawo zvokutotya kuti ndogona kuparadziwa. munhu abayiwa adonha pasi. Next step yamakatora madam vari kukona vari ngobvunda imimiwo makaita sei? Inini ndakabvapo ndikaenda kumaini kwandaishandira. Avo yakazotorwawo achiindiswa kuchipatara. Asi haana kufa nguva iyo yakazoshayika mangwana achona. Saka banga rikabaya here makaribaya pamabva? Kabvisa. Makambaya pai munhu? Pachest. Madzokera kumaini
mati ngazvipedzerane ikokoko vari vaviri makasvika mukadii pamaini apa munyazoti ndabaya munhu pai apa muzoti afa here mupenyu here makanoita sei ndakasvika ndikatogara zvokuti ndakandopa ndakazosungwa ndiri pamaini handina kumwe kwandakamboenda vakasvika vakandongondiwana ndiri pamaini pandaishandira pamaini apa magara zvekuti vachingondiwana ndiri pano here kana kuti maifunga sei inini nguva iyo ndaiye ndakakuvara gumbo nekuti pakurwisana paya ndakakuvara gumbo saka zvokuti ndaitori munhu anga asikatokwanisi kufamba ndaitori munhu aitorwadziwa negumbo mapurisa akazouya after nguva yakareba sei akauya after a day after day rimwe chete iroro mungwana achona ndo akazouya yakaparika rini mosva 2023 muna January changobva panyuye zuva ripi English 26 January mapurisa asvika apa maamurwere wegumbo apa pfungwa dziri kupishana kuti munhu uye haufa vakasvika vakati chii mapurisa kwamwe vachingosvika vakatokondibvunza kuti wakarwisana nemunhu so ndikabva ndati hongu kanzi ruziva here kuti munhu ari kuchipatara ndikati handina zvandiri kuziva ndopo vakandisunga vakati takuenda newe kupi kukembi ndopo vakabva vanditora tikapinda mumota tikaenda vakandisunga asi havana kundirova zvavo vakangondisunga tikabva taenda masvika kukembi zvakanofamba sei tasvika kukembi ndopatiri ramangwana racho ndopandakazoenda kukoti kadoma maitikira kukoti ndakazotongerwa kuchinhoya ndakazotongerwa kadoma kuhigh court Magistrate akatonga achiti iwewe apa pamba apa pawanga uri ndiwanga uri baba vepo nekuti ndiwanga wa murume wemunhu uyu saka hapana zvawaikwanisa kuita semunhu anga ari pamba pake uyu munhu akaita wrong kuvinga pamba pako toti pamba pako nekuti ndopawangawo nemudzimai wako wangawo naye sezvo mudzimai wako achipupura kuti uyu ndiye angava murume wangu vakati hai wangosina option wangoita uri pamba pako saka uyu munhu akaita wrong asi tichakutongera kuti iwewe hauna kuparticipata parufu rwemunhu ndo mhosva yako saka munozopiwa medha ndakazopiwa iri capable apa magistrate vari kutaura kuti pamba pawanga watova ndopanga patiwo pamba pako ndiwanga utori baba pamba ipapo nekuti mukadzi uyu ari kupupura kuti uyu ndiye angava murume wangu uyu anga ari ex boyfriend saka zvikanzi iwe wanga usina mhosva asi mhosva yako yatiri kukupa ndeyekuti ungadai wakasponza chikafu chekunhamo kwemunhu uyu nekuti zvakangoitika zvakaitikawo asi waifanira kuparticipata panhamo ndokutongwa kwandakazoitwa apa muri kutaurwa izvozvo ndofunga dzimwe hama dzinenge dzichinzwa vamwe vekumaini venyu vanenge vakakumirirai panze kuti mufeso ichera achatongwa sei mobva manzwa mutongo kana kuti mobva manzwa kunzi aiwa ndiwanga watiwo baba uku madhamu kumba uku vari kuti baba vari kubasa uku baba watopiwa imwe imba kuchi ndo zvakaitika zveshuwa imimi manje mainzwa sei pa ndaitori ndiri panguva yekufunga kuti ndichatongwa sei mutongo wangu pamhosva yakadai kumadhamu amusingafungire mumadhamu achatichi madhamu zvai zvatova tatoti habeno kuti zvavafunga asi ndakungotarisana nemhosva yangu ati vakauya here kukoti kana kuti vakaziviswa here vakaziviswa vakazouya vakauya muchiri kukoti hai vakauya ndatongwa muri muboxi muya apa chapupu mudzimai wenyu wechipiri apa chapupu aiwa ndovanga vababa kwatiri kunoti atatovaka chii tatovaka musha imimi machi muri muboxi meme magistrate vakazoti kudii pamutongo wenyu pamutongo wangu vakangotonga seizvo zvokuti aiwa iwo mhosva yako takutongera pakuti watadza kudii kuparticipata parufu semunhuwo wakavingwa iwawa mhosva yako hatingati wanga une mhosva asi uye waishandisa self defense saka makazopiwa makore mangani ndakapiwa 8 years ndikazobvisirwa ndikadzika ne6 ndikabvisirwa kuno ujere ndikasara ne4 yes apa mapiwa 8 hamusani mabvisirwa makamira muboxi memanzi ayo
Mkoma Shepherd takupa 8 years muri box apa madam avana chauri kuziva misikanzwa kaise yakuzvidza makanzwa sei ende makafunga sei ipapo mureni ipapo takatongoona kuti aiwa pakaitika era zvokutoti unenge uchitoona kuti awa zvinhu zvose zvakakanganisika. Matakurwa makatanga kuendeswa kucheri kupi? Kuchinhoi. Tikazobva kuchinhoi tikauya kuno Kadoma. Tikauya Kadoma tikazouya pano paHwawa. Saka pane makore makabvisirwa nejeri? Takabvisirwa 2 years. Makasara nemangani? Tikasara ne4. Ndo handiri kumhanya izvino. Madam yakazonzwa kuti aiwa baba vakuno vauya manje matarisana face to face ende mashoko anenge asvika kunzi vanga vari kugirlfriend inenge inzi vanga vari kugirlfriend masangana manje makuonana face to face makavati chii? Pane pakugamuchira zviripo ivo vakati aiwa sitakugamuchirawo zviripo tongotarisanawo nemhuri dzasara ndo mashoko avakandipindura. Amweni mazira ndoita vakadzi vanenge inini vangambotanga noti alright ndakungogamuchira hangu nongosvika ndoti zvinoitika baba ngainongogamuchira ndichengete vana vakamboti chii shoko ravo rakati makati pandakazviitirei kweni ivo zvangu ndaifungawo zvangu kuti vachatiomesera asi vakangoti aiwa tinongogamuchira zviripo tokuchengetawo vana tichiona kuti munobudawo sei. vakauya nevana vakauya vasina. Magara mukati meusungwa tozoti kana ari mafirst days ka sevakomana munomboudzana magara kuti shamari yangu yakandipinza munomu ndeyakadai indaita zvakadai kunzoti yako iri nani iwe mina ndikudze yangu mugere munomu nemadzawira nyaya dzamune muchiudzana ndedzi ndakanzwa munomu mune maloya kamune maticha unaonogona kutokutongera nyaya yako usati waenda kupi muri mega so haufa vanenge vachito kukorekta chiro nemumwe mao wanga usingazivi vanenge vachitokuudzira kuti aiwa apa panodai zvinoda unobva wadzidza zvakawandisa nezvemutemo takadzidza zvakawanda through nemhosva dzevamwe dzaunenge uchiona neyako unenge uchitoona yako iri diki pane dzimwe dzakaparwa nevamwe saka takadzidza zvakawandisa mukugara nevamwe nekudzidza dzimhosva takadzidza zvakawandisa. Ndezvipi zvamaona sofa zvamasaririra kana kuti zvaita kuti musaririre zvikuru pane mamwe maplans amami nawo ndofunga mama makatorombotika 3 months dzinotevera idzi ndikanotenga kana chikochikari changu musha ndikaendesa vana vangu kuholiday ndikaendesa vana vangu kwakati ndikazodai nechakadai madam ndezvipi zvamaona zvamasaririra panhau dzese idziko zvinomaugara mukati meusungwa pasisina izvozvo zvese zvamaironga zvaapano manje maakuzvirongera pano ndezvipi zvamaona zvamasaririra zvikuru zvamanga makaronga kuti mangwana ndichadai ndozodai? Tasarira zvakawanda nekuti pamba pangu panorimwa so mukadzi kuti azomaneja semamanejeri andaita inini nekuti vana kuti vazazokwanisa kuva maneja semamaneja andoita kana ndiripo zvose izvozvo nditoona ndakasara ipapo nekuti farming ndaiita vanawo vachidzidza saka zvose izvozvo zvangosarira mukadzi kuti azozvikwanisa kuzvimaneja hazvizvi zvakumuremera ndo mandiri kuona magepo andakasara iwa. Asi family yakazvigamuchira sei? Vana amai kumusha vana baba munini vakazvigamuchira sei? Vakazvigamuchirawo sezvinhu zvakanga zvatoitika aiwawo nekundisimbisa chino vakauya kuvhizita vanondisimbisa kuti aiwa shingirira uchadi uchabuda. Zeko zvino mavhizits avandudzwa Zimbabwe Prisons and Correctional Services yakati ayo regai vanhu hama dzedu dzichidzipe svondo rese refamily week vachiya kuzoonana nehama dzavo nemadzimai ayo vambonyatsombundirana pane kuti vaonane vari pai pakakona apo zvakakunakirai zvakadii family week? Aiwa family week inosunungura kuti ndopamunokwanisa kutaura nekuonesana nekuudziwa futi zviri kuitika kupi kumashure mhuri yako zvakadai nevamwewo vana vanogona kuti uya kana umwe mwana nehama dzese dzinouya dzichikuona saka zvakatisunungura kwazvo. Madzimai anobva ati kana zvichinge zvaoma isusu madzimai ekumba tisinotanga kunzi vaendeserei kachikafu vari kwavari ikoko ava vekupressure ava achavaoni vari kuuya here mainini vekumaini? Vakauya ndichiri Kadoma saka ndava panapa havana kuuya. Vasati vaziva kuti muri kuno? Ndikuuya kwandakaita futi handina kutombo
kufonesa nezvavo. Asi madam makazowatsanangurira kuti kwako ana mainini zvese handakavaudza nekuti kana nyaya yaitika hapana pauchavanza nguva kutongotaura sezvazviri. munetarisiro yekuti kana mazobuda muchanovabatanidza pamwe chete? Tarisiro yangu ndeyekuti kana ndabuda inini ndingodzokera mukadzi wangu mukuru. Zvevadiki avo ndakatoona kuti zvingandipinze matambudziko. semunhu wenyu handinga munhu wenyu here mune makumuti chii handichakuti mune makuti chii mani handitoitiko ndongosiyana nazvo. Totongodzokerana namai vekwangu ndongokondinya neimba yangu. asi hamuchadzokerere unoita ana mainini? Hai ndinotoona kuti zvine dambudziko. Zvaondidzosera sure pakurarama. varume vanozvisimbisa vachanzi hanzi men are polygamous by nature ende vanokada kastatement kako anenge abatwa manje rendieranzi ndakubata kawo apa makabatwa futi kapa maiti ndakawanda pamachibatwa manje statement iroro imimi muchiudza vamwe venyu vari kunzoko uye zvani magirlfriends 33 asingazivikanwa namadhamu mumwe mafoni kana 2 yekwamadhamu neyekwamainini. Yekwamainini haisvike kana kumba inenge ichingogara pasi pesiti kumba chingoti zvinhu zvese zviri right tozobata dzanyaya kudai zo. Imi pastatement iri muda kuudza kuti chii varume vezera renyu kana kuti vamwe varume kana vakomana zvakare vari kuita gumbomba gumbo panze vaine madzimai avo mumba? Ini ndongovarondedzera kuti aiwa inini zvakandidzokera sure kuti nedambudziko rakandiwira ndichivarondedzerawo vachionawo vanogona kuona muono kuti uyu zvakamupinza zvakamudzosera sure pakurarama. Saka ndindovapa dzidziso ndatova nedzidziso yandokwanisa kudzidzisa vamwe kuti aiwa izvi zvakaipira izvi nekuti ndakapinda mazviri. Ndasvika pane zvamuri kuita mukati mejeri muno mabasa emaoko ndonzwisa kune family yava baba munina vakabayiwa nebanga makazombowana here mukana wokudza kana hama kuti ndozvandakaita izvi ndabuda pachena munhu ndindakaita sei ndakamubaya ende hamawo dziri kukwanisa here kunoyanana nehama idzi kuti pamunobuda paipai vatarise kuti aiwa zvakaitika takatoripirana imi muri mukati meusungwa munobhoza mukwanise kaunzi chimbobudai mbonoripa zvamakaita izvi. Makambotaura here nehama padzina yemafamily kuti aiwa madii anondikumbirira uregerero kana kuti madii anonzwa ndezvipi zvavangada pakurasikirwa kwavakaita nehama yavo? Programu iripo kana urongo hwacho kana ndazobuda nekuti ivo vanototaurawo nezvazvo. Kana ndazobuda tichagara pasi semhuri toona kuti tichayanana sei. Sekwedu ndo chivanhu chekwedu kwachivinjelele kuti chero mukakanganisirana chero munhu akapika mukadzoka munogara pasi moyanana moripana. Ndo programu inenge iripo kana ndazobuda chero. Zvakanaka izvi kana muri kubvuma yenyu mega kuti kana ndabuda ndichanoita sei ndichanoripirana togara pasi nehama toita sei toyanana zvakare. Pano muri mukati meusungwa ndofunga mune mabasa amuri kudzidziswa nanasekuru nanagogo veriapo. Imimiwo makachuza papi kana mangoti inini hangu ndiri kuda hangu zvekungondongogara hangu ndichikuonai muchiita yenyu imimi inini simba handina ini. Imimiwo zvamuri kuda kuita kana kuti zvamuri kuita muri mukati meusungwa ndezvipi? Ndinovimba zviumbwa muri kuzviona ndichitendawo veriapo vakatibatsira kuti tikwanise kuitawo mubato wemaoko. Ndofunga muri kungoonawo mhuka nedzimwe hombe idzo neidzi diki zvese takugona kuumba, asi isusuwo sema-inmates tine chikumbiro kubatsirwa zvinhu zvedu zvakawanda. Ndofunga zvimwe pamwe mucharatidzwa zviri kuda maketi ndo chinhu chikuru chiri kunetsa. Zvimwe zvese izvi tinozviwana zvokugadzirisa mamaterials towawana asi maketi ndo yatisina. Haizvo zvawandisa zvokuti chero mukataridziwa munogona kuzviona hazvina maketi. Muri kugadzira neiko mhuka idzi? Togadzira nemakadhibhokisi mapepa aya anongorasiwa aya ndowati tichinongera tichicleanawo futi nzvimbo yedu tichitora tichizvivakisa zviumbwa tichisanganisa nesadza tichigadzira zviumbwa izvi. Kuna musoro isadza futi here?
musoro ivhudzi risadza yese rinogadzirwa rosanganiswa nependa neblack. Saka gogo ava vanotora nguva yakareba sei kupera hatiti 3 days pamwe chete zvese nemuka zvese nemuka hatiti 3 days zvinge zvaitapo. saka pamutanga kuzvigadzira hamusati mawana kana maketi to maketi ishoma asi ishoma ndo pane dambudziko hombe pamaketi kuti hatisi kuwana maketi zviumbwa zviripo asi maketi ndo pasina. kubva pamatanga ndezvipi zvamunoti pazvinhu zvangu zvandiri kuumba sofa pakamaketi kashoma katiri kuwana ikako mwana wamai ndatombokwanisa kutengawo ichi neichi neichi ndiri muno chiri kundibatsira pakurarama kwangu. Zviri kutibatsira zvikuru chero sipo zvese hatiri kuzviwana nemaketi shomawo iyoyo yateetadi tamaketi zvakawanda chero zvingave zvinotengeswa zvimwe totokwanisa kutengawo chero tenesi chero chimwe chinhuwo chanokwanisawo kuti wawanawo. Hatiri kubatsirika totenda reapo yakatipa mubato wemaoko tichibatsirikawo tiri mainmates sekudai. Ndofunga ndinoziva kuti munhu wese achikura ane muono wejeri wataiudzwa kare nana sekuru kana nana baba unzayo zvauri kuita zvisiyana nazvo izvi ukanoona jeri ka hauzviite izvi. Ndofunga ini ndichikura ndaifunga kuti muZimbabwe mune jeri rimwe chete chawagona hapana nongozi ukaonoenda kuchawagona hapana saka ndaingofunga kuti ndofunga munyika yese mune jeri 1 ende nezita waimbva wanyatsoona kuti shuwa zvandiri kuita izvi kaizvi. Muchinzwa muono wejeri iroro richiri Zimbabwe Prisons Services iko zvino rawedzerwa correctional service ndopi musiyano wamakuona pajeri ramaiudzwa kare nejeri raiko zvino ratava kurara. Chekutanga chandingataura ndechekuti maactivities masports atoita muno ndinoona sekuti zvatisiyanei nezvaiitika kare. Maentertainments awandisa atinoita muno mujeri anorasisa stress akawandisa saka ndinoona sekuti ndo ntsauko yandinoona yasiyana neyakudhara. Ndapi maactivities amunoita ndiri kungonzwa kuseri noise dzega dzega zviri kufamba sei kuseri muno mutambo wabhora volleyball football chess snooker zvese zvinoitwa muno mujeri. kana munhu achingapinda mukati mezungwa vazhinji vanobva vati vanenge vakangogara vari mumakona hanzi vachidirwa mvura nana sekuru ndikati regai ndinonzwa inini kunana mukoma Shepard kuti ndizvo here zviri kuita kuti kungogara madirwa mvura nasekuru kungogara marohwa nasekuru kunorohwa vanhu here kunoku munogara sei naye zvino yava correctional haiwa zvinhu zvose zvasununga zvasiyana nekare tinotoona kuti haiwa vari kuenda vachivandudza nerihabhu yakauyawo iyi zvinhu zvairi kusunungura zvinhu zvakawanda zvainge zvisingaitiki kare. Hande pakudya hanzi munodya sadza rine simende kutsvukirira kwaisi simende re pakudya chikafu chakanaka handofunga chero mukamboti mutarise kumakicheni kweduku zvakarongeka zvakarongeka makuseni madyi chingwa tii zvese tinowana muno muchero mabhanana anouya pakudya ndinoona sekuti zvinenge zviri kutoenda zvichita nani pane zvataihwa kare semahwiro amaitawo imi kuti matama ndesadza resimende re zviri right zvasiyana nakudhara. Mashoko aminawo kunana sekuru nana gogo vari kukuchengetai panapa takatarisa magariro amuri kuita ndanzwa kudya ndanzwa marariro ndanzwa zvese kutamba kwamune muchiita mashoko aminawo ekutenda muzuva ranhasi zvida mazuva ese amukwanise kuvatenda kakungoti fambe fambe kubati sekuru munondigonera munoziva nhasi ndo mukana wandikukupai kuti aiwa tana mune mashoko ekuvatenda aminawo muzuva ranhasi ndiwoyo mukana wandakupai. Zuva ranhasi tine kutenda magariro atakaita nana sekuru vedu chero zvingave zvinotinetsa tinokwanisa kusununguka kusheya kwavari ivo vachitikanzela saka ndinozvitenda zvikuru kuti dai zvaramba zvakadaro vachiramba vachinge vachineswa chichikanzela nekuti pane mumwe mufungo unotofunga dzimwe nguva asi ukangotaura kwavari vanokukanzela pfungwa dzako dzodzokedzana. Ndo zvikuru zvandotenda pamagariro avanoita nesu kuti hapana chinotiremera
nokuti ivo vanotirerutsira chero pamafungiro, vanotikanzela tofungwa dzedu dzogadzikana. Saka ndinozvitenda zvikuru kuti vari kutibatsira. Tichipendera vanotiita. Tichipendera mashoko enyu kuvarume bienyu vari kutoti ndichibva pabasa izvi mwari pabasa ari kuti denda anoona chigero changu chechi asi kuzoti aiwa kuna baba munini futi variko kupi. Mashoko enyu imimi kuvarume vakaroora kunyanya ndova nedambudziko iroro vakomana tinogona kumbovaregerera bhozi vanenge vachiri pakutsvaga vakaroora vane mhuri kumba vari kuita zvemagirlfriends. Meseji yenyu kwavari ndeyekuchikudii? Meseji yangu yandingakwanisa kuvaudza ndeyekuti dzingi dzigonyera pamwe maruva enyika haperi. Ngavasada kuona kudarika mamai avanawo. Ndoti aiwa ngavarambe vakachengeta madzimai avo vasazosangana nedambudziko sematambudziko atakasangana nazo isusu. Ndo rayiro yandingavaudze. Tinotenda mukoma maita basa. Hanzi zingizi gonyera pamwe maruva enyika haperi. Mashoko amukoma Shepherd vari pano paHwawa Medium Prison vachisanangura kuti aiwa inini ndakanga nditomborowo mumwe wevamwe akanga ari kunze uko aiwa ndichidya nyika rutivi ndazvibatira kamisisi kangu kumaini uko asi hazvina kuzopera mushe. Ndofunga vakomana nevasikana vemazuva ano vati rudo rwakazongozvambuka lomunyaka rwakaperera vave panzvimbo ino nekuda kwekuti vakazobayana vasangana kana kuti vawanikidzana vari pamunhu mumwe chete. Girlfriend yavo vese zvisinei kuti ndi ex wemumwe akazova ex wemumwe asi vese yakanga iri girlfriend nekuda kwekuti mukoma Shepherd vakanga vatosiya mhuri kumba vachiti ndava kuenda kubasa. Zvinorwadza sei semudzimai kuti uzongonzwa kuti baba vasungwa nemapurisa nekuda kwekurwira girlfriend apa vakusiya kumba uine mhuri. Asi zvese izvozvo mudzimai wamukoma Shepherd akazviisa behind akati aiwa murume ndewangu ndinokudai makadaro ndichakubatsirai kuchengeta vana kusvika muchidzoka zvakare kumusha. Asi chemo kana kuti zvatiri kuchema ndezvekuti kana kuine vanokwanisa kubatsirana namukoma Shepherd kuwana maketi yekutengesa zviumbwa zvavo manzwa anoumba mhuka dzakasiyana siyana zvakanakira kuti ukatengawo chimhuka chako woisawo chimadhuve chako mumba woisawo soko vako paTV woisawo shumba kana nzou yako paroom divider uchingoona kuti aiwa uru ruoko rwamukoma Shepherd zvinovabatsirawo kuti vachiri pano kwemanguva kana kuti kwenguva shoma shoma yasarai vanowanawo sipo yekugezesa vanowanawo 1-2 zvavanenge vachida kushandisa vasazongomirire kuti aiwa sekuru ndipeiwo gogo ndipeiwo zvisinei nekuti vanopiwa zvimwe asiwo chemari yako chakanaka. Vanoda kumbotengawo kapepsi kamirinda kekuti aiwa iri iziya rangu ngatisapotei business iri kune vanoda kutenga zviumbwa izvi sunungukai kutibata panhamba dziri kubuda pascreen apo tinokusvitsai kuHwawa Medium Prison motaura nana sekuru nana gogo verehab vanokusvitsai kuna mukoma Shepherd. Zita ndinonzi Elizabeth Nyabuchiti Chisarai. Komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukana.